zvepasi rino zvinoda Mwari, dai pasina ivo taizwana kopi. Zvipo zvatinazo zvatakabuda takafumbata izvi, dai vasirivo taizwana kopi. Vakomana orchestra varaidzo kubva paalbum zvinoda Mwari nechikomana Clifford Mutaigi. Mafaro chete promotion hoji pasina nyoje. Dada na vaimbo Zimbabwe. Kukara zvakanaka Mwari, kurarama uchenjeri dai zvikauya ukandiri. Kukumbirira zvese zvaunoda kuna Mwari, kugara zvakanaka uchenjeri Mwari dai zvese zvikauya kwandiri. Mwari vanokupa ukanga uri munhu akatendeseka, ufunge zvako. This is a debut album kubva kuna vakomana orchestra varaidzo vakatungamirirwa na Clifford Mutaigi. Murikundipiwa sei nasi, murikundipiwa sei nasi muri yeZimbabwe? Zvakanaka, maita zvakanaka, maita zvakanaka. Vadzidzi vekutanga vakatungamirirwa namukoma Richard. Zvakanaka, maita zvakanaka, tadzidza zvakanaka, tadzidza zvakanaka, tadzidza zvakanaka, tadzidza zvakanaka, tadzidza zvakanaka. Mukoma Richard Mapfumo nevakomana kana kuti chikwati chevadzidzi vekutanga gospel choir anzi maita zvakanaka. Ingaita zvakanaka anotendwa. Zvakanaka,
kanonzi maita zvakanaka kubva kune vadzidzi vekutanga vakatungamirirwa namukoma Richard Mapfumo. Medinawo mazuva apfuura pachirongwa huchi pasina nyuchi muchivanzwa achitaura vega zvomene kubva paBay Bridge. Vari best chikwata ichochi chimaita zvakanaka mufunge zvenyu zvakanaka zvinotendwa. Kuzunzirana huchi muzoro chaimo nyuchi muzoro. Kupinda kwendeita pabhoma rakanzi Goodness. Kana uchitamba kaizotamba uzoti kutambira mwari wako ufungiza kwa ikona kuita ngori kutambira munhu ana denga ndo zita rekamba kacho kubva papo Goodness chale Charles Chipanga. Funge zako munhu usambo mutye munhu nekuti hana denga. Unoda kungozoziva chete kuti Ishe wamasimba ose ndiye unoda kuti utambire. Ndiwane denga ndo wakakusika nomufanadzo wavo. Kubva papo Goodness gambo kanonzi hana denga Charles Chipanga. Usambomira ramba uchizunguzira denga ribvare.
mane chirongwa ndiri kupinda pa Jesu Makanaga